Sema bazi thinti. Tata. Sime. Ilo rakanguna kaona dai. Ngenza nengeni guys. Andi. Malile nengeni ari fani manje. Dai uyatile nengeni apa. Ya, tora zako. Kombesheni kula nengeni. Isa maoko. Siya buckets. Anakhunda wala nengeni tiyana. Ngani? 10. 10. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tungazokuyekela. Dola. Eh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ukandikunda ndokubhadola ndikakunda nobhadola. Verenga dzangu. Right. 1, 2, 3. Oh, no. Wait, come on, do the drum. 3, go. That's so shut up. It's okay, one you can do. It's only one. And then there's high. Let's go over someone. That's all is a talabas. That's all. So what's over? Huh? What do you Peter? And so go to do that. What did you say there? Hey, but I happen to get 3 has lava good. And I couldn't. Don't talk sweet. So shut us. I don't get the Brazilians were guys. Mother snagger to go to Baba. I'm not going over. I'm not going past the 7. And he had an old sea. I was she could say, there's only but that's here, partly one again. It's a going to be not good. Devon, your wife. Do you know the loss is a total standard? Oh, don't you go packet say good dana? You Yaban. How no say so pain Saturday. No day. How can you do that? But I don't go. That's all you sound. Did you go? We can take a dog with fresh cream. Doesn't like to space, okay, in the chat. Kona chikula lazima kwa leo cheta ndili mechu kushikwe Howa unazodei iyi yaka undinakira kutoka utalisa umbrella watoto stinga mshop unodura mshop but tudisi ninge tutima ipeka tswa ndimala nengeni i freshi kaviri kupi ndero
Oh, ndikutanyanga kudirira. Nditanyanga. Como ndichinda kambojona ndina zike. Ndani batiro. Every oh. Into dai. La wena zo sinze. Finde die Base. Oh. Und ja, nimmst. Ah, so gut aus sieht ein Ding geist. Oh. What? Ini nak buat. Jauh ni. Jauh ni. Mira. Kita bahati. Bahati lah. Kuzungani package gani? Azo ngori kwa gani? Unezi futhi. Iwe wona kupenya uyapaduze wone. Iwe tasaizi. Ndita ngaseje so. Zurode. Nacho. Ambode rudzura icheti. Sezo. Delesha. Disho. Chikwa chizura ichada nechiganda ichi. Ichi kudai. Howa! Nasindo wandoda kutola datontsvaga inonzi fresh cream yayehowa mama asatombobika zvawo ndihubike ini. Howa is my favorite. Iwe but mavosi una kutsukira kwakaita chamwani ndakuizozvizviita kuti dai ochinhu chako chemaikira kwai takustage yehowa totsvaga howa saka kare dzinenge dzakaita redi kudai oso taiziti firifiti but idzi zviri kuita kunge zvimahowa mupengo zvimandikuratidze I'm not so sure ifirifiti yariti ifirifiti but dzakangota group seizvo zvizvi ifirifiti erineyo haisi firifiti ere Wombiro ndochi takada kufana firiti tadziliwizi chishachiti saka inge yachange firifiti senge this maoko angu azara uyu atina mvura yekugesa azara muto weuyu tazinogesa kumba saka ndo izvi but hanzi hazviliwi inonatsoziva but firifiti inenge yakaita red inonaka saka ndisiye handei tiende kumberi. Saka apa takuinda kuvanadhai ndo vari kuziva kune howa because ndauona nhasi makufeni vakautema hwakwaka ikwakwa kumbazona zvinaona kubereka uzona ikwakwa kumba asi dzonhuwita sei right mwana anoshandisa zvigaba mazona ati zvigaba zvose zvongoshanda ichi ndete izi wenzi asika kuti zharati hakuna chinhu chisingashandi indo zvose zvigaba zvongoshanda saka kuno kuda kumwe kunotsvagwawo huni one rasana Nhengeni. Oh my god. Why? Aku boleh apa ni? Boleh apa Nhengeni? Nhengeni. Cuci mah ipi kat sukan di mana Nhengeni? Fresh. Kali. Kali dah dah. Kopi. Beru. Oke jangan suka, jodoh jangan suka. Jangan suka. Iyo ndio tu inenge tu ile. Ndio. Setra ndio Nhengeni yo. Sem Nhengeni guys. Icho. Asa jangan cerita. Nhengeni for you. But ichi nega ku baba. Ai jodoh jangan suka.
Nhengeni, see? Anje pa Howa. But Howa unoyiwa ere? Unonzi chini ebhedu? Unonzi chochocho. Asinoliwa? Vamwe vanodya asi vamwe handiziviziva kuti ekuno vanodya here. Kunokusoda unhedzi suzoita pachirudziya. Nhedzi iri pamberi apo. Hande kunhedzi iyi ngausiyo. Ndiuziye. Utasamwawo. Wamene kuti unonzi uchiyo. Utoliwa nezvike. Pachirutodla icho. Wakatopapa wamene kuti unonzi chi asi pane chimhuka chiri kutodla muzasi. Hande. Oh my goodness. Oh my goodness. Mira. Usabati. Bati la wewe. Kuzungani paketi gani? Azongo uriko kai? Unezi futhi. Iwe wona kupenya uyapaduze wone. Iwe tasaidzi. Ndita ngasezwe so. Zurode. Nacho. Hamboda runodzura icheti. Sezvo. Delesha. Ndizvo. Chiko chizura ichadaro nechiganda ichi. Ichi kudai. Howa! Nasinto wandoda kutola ndatontsvaga inonzi fresh cream yayehowa mama asatombobika zvawo ndihubike ini. Howa is my favorite. Iwe but mavosi una kutsukira kwalo kaita chamwani ndazofara kusvika pekupedzera kwamuna utukutuku here une wakasarira uye hapana hausi pabva kokumbeni hapana pambangoita mistake yekuti tasaridza kutasai uya dona ko inenge ichinzi chii yakati umbrella so inhedzi yata inhedzi asi kuti inotanga ichakafunika sezvakaita idzidzi then yozopapo iyo chitanda iyoyo dai mutora chitanda diamond yamwari ndio inonzi losi zveitora chitanda icho ungatoda kutourikire ndochikupakete sekuti tana iuvhuna uyapano hauvhuni unovhuna sei zvinhu zvoupenyu zvakadai unovhuna sei? How can you do that? Mbatachonjakoeka taisaone zvangu ndinoda kubika ndega da kuisa inonzi fresh cream ndotontsvaga to spice kwekaikira kwainvictures chapter 2 kona chikudla ndasinokodla ihocheta ndili rimwe chungu chekwehowa unozodei iyi kundinakira ndakautarisa umbrella watotestinga mushopu unodhura mushopu but saka pane mwe yasarira. Are you sure? Nangoko hakuna chinhu. Takuona kunge vasenya chasozvitsvaga ukanyatsoona guys. Vakaonawo vasingapaitira unenge watotorwa. Ukutanga wawana kuti Wawana uko wana kwese kufamba wako. Utowana sakutiza kwata munda kwakatonaka. Kozvo guys, munhu watiza kumunda ndobva anodiscover watiza munda. Bana. Saka uyu ndio muganda wepresident kwamanjira kudai waya iyi inenge iri muganda. Akati wobhesira iyi. Road.
Mali. Nah, this is the whole guys. How much did it come new? I was impressed with the word. See, Baba, I got quite oh, you could turn younger with it. Come on, you see the company like ah, so that was it. I'm being guys. Oh, my buzz win. Yes, I do. My buzz is guys. Andy.
Ndani unchipenji kokutambidza. Vabuda here. Asinza. Skiti yangu yati hakwa. Ungoda matrousers. Pinda nemuzasi kunokuka kuna udambo. Sunza. Hey, vanhu vaenda kuekera. Vaenda kuhowa. Isatowa kuNhengeni. Towa kuNhengeni. Studi zvedu. Maliro eNhengeni ari fani manje. Dai uyatile Nhengeni apa. Ya, tora dzako. Kombesheni kula Nhengeni. Isa maoko. Siya buckets. Anakunda wala Nhengeni tiyana. Ngani? 10. 10. 10. 2, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10. Tungazokuyekela. Dola. Eh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ukandikunda ndokupa dola ndikakunda ndokupa dola. Verenga dzangu. 1, 2, 3. Oh, udah. Baik kau mati pada bodoh jalan kawan. 3, go. Ada zo shata. Tapi ya. Untuk hewan ini dah. Ini kan hewan. Dan dah sebahai. Tunggu bawa sama. Tahunnya saja lah basi cari tahun. Sungguh apa ke? Hah? Apa tunggu kan? Tidak. Anda suka go $2. Wajib jatuh deh. Pernah zanda kat 3 sangat selama kur deh sudah. Anda beri zanda lagi. Ada. Anda ikut ni mah. Dah tak usui. So siapa tu sekarang? Macam kata dia tu berasa ni juga guys. Cuma dah sini agak cukup apa? Nunggu bawa. Mana kau pas sahaja anda udah. Andi, jangan usia aku sama. Sungguh jese, tiasa oleh pada siapa pagi wan Nhengeni. Cago ini di nago. Kaji muka. Itu bawa. Bawa sama yang bocor. Kamu pokok ini. Itu juga ini. Pokok kau mana deh? Kuna kwati kuna kwa hinde. Kwa hinde. Do kwati kundo. Komendo uzo. Nhengeni.
Apa. Siap. Oh, this is a swim pool. Oh, what kind of boy is a strong of a swim pool? Seriously. How does it run? Okay, my God. Ndipo munhu wadaini botumbura tenda bayiwa nekamunhu zvamukati pari pashi vari kutanga kakomakachindibaya kandibaya atingi munhu wapinyai pasitezipai nababa wasoda zveredzi kazi ndozvionawo sei munhu wabva kupurazi kwake hamene kuti kunonzi kwani kuri guys like so most an hour kubva kuno neredhiyo yake ndobva atanga kuiridzira mimba vedu dzatova 2 hours nazimbonza redhiyo yake azitamba ani 1 apa unomuudza sei kuti ndiwe nyanza otonziwo zvitara kabva chinonziwosa kutozvita apaa chinhu atideni pambira ko kutore mujekoti unowanzi unoliwa ero auliwe wato wampengo wampengo wona waladza wampengo wampengo auliwe ya uyani pengesa uya umboyaza chiwiki ukahamba nacho ichi gaii nodza vamwe icho chogwadza zvinei nasinga nane nguva isambo kusvika kunovambo zvasvika apa ndingotsvaga munhu wanhau saka semutende wapana uyora uchitarisa nyoka Lagi uko mai grundi atema howa. Rapapate neumwe howa. Nachitera zvazva kuti hausi wako wega. Koko hakuna. Avare parongo kaunda kana.
Ngo kwawanda kamwe. Bazo kona sozo. Udu no gona ngo kwawanda ndo ataona kwa wapi. Kama ona ku. Nawo. Ndene muka. Inda tobayiwa ziwi. Chaiko. Tobabayiwa. Tashinzwa singati. Ndakubayiwa ngubani. Kuna ukatobayiwa unotozvitumbura woga. Saizvozvi wasikari wakazokurisa usingagoniwo. Kokoda vanhu vaviri vanobatsirana. Kangu kadika aka zvotopera. Chagari pasi pekera wabayiwa ripapi. Ini ngochonda zvitumburisa. Nhai musachabayiwa hopi. Wanda zvitumburisa achazokuti ndauisa pai. Asi mashure awayo. Utsvage udini. Wapinda nepapi. Zvapaizwa kuti kanzwa kwapinda mukati kati. Unzwa wanda zvitumbura nawo achazondauisepi. Saka pane probability yekuti wana kubayiwa zvehopi. Akuwafamba wauya nguva iyi. Ndangomona achibva pana kusvika domudana anonombodaira. Kutori awanga ne ma-earphones. Ande kwamaoni. Sagone kwauya nini. Awando zero. Asi uti tikanda nemutidze pane mutondo pekada tozo. Howa wacho. Uzikweza kubomo kungashiwa Howa nayo beti. Auna kunawanikwa. Chipinde zvemvura. Uyu. Ugoziwa neplant. Usihuwa ere nayo. Iwo apa dia audliwe. Audliwe. Asi pasi pesa apa tingashayiwa. Iri fiti chayo. Ai dzuriki. Tap. Yaona ufirifiti yacho iyi. Wow, utombozurikisa chose ende unogara yakazara watazvu. Kumune makaita mutokotoko mungashawa nini. Uzopota chichira dzakachisora chiya chinoti ukachiguma chovava. Gwenya gwenya. Gwenya gwenya. Uzoti wiguma kanaka. Ndinondiradzirekera nyari yagwenya gwenya rinogwinya saka ndingatozoriguma. I don't know gavamo. Very busy with the go. Yes, down. What is it? It's okay. What is it? Take a look. Why was you? What papa? Oh my goodness, it's my earrings. Those are good to buy you a muscle to say. She went safari.
Utesa kushiro. Toseswa nikuno kish. Mui, wakapapa huya. Huya uyanza uliwani. Sasa unaliwa shamwashi. Kuti ona Daudi. Asa wawande huko. Uwo weyilo uwo ngaliwa na ndele. Daudi. Wona ngwe weyilo kasira vuno liwe newe. Wakaza si usingaliwi tasemon. Kuzala kweso. Weso. Auliu. Amano di auliu.